Kuna kwazvaita paita zvemapurisa pana muona malights angu blue and white handiti ndauya kuzosunga vanhu vevalentine handiti we've come to arrest you manje pana urikuona nyaya yacho pana we've come to arrest vanhu vevalentine pana macomplaints apinda muinbox maboing 777 those lights ndomapurisa angu ndomalights angu epolisi waya muona malights angu iwa. Those lights. Now, no sunga manch. We are arresting all Valentine fraudsters. And it? Yes, and Mantumuda, a life that took it to Kakamka life. Takachita Makua for 3 hours in Namusi Sangu, Varaku Miri with Makunga. Ku England, 52 in Miri with Makunga, I go. Aditika, Saka Panapa. We are now arresting Vaniva Voma Valentine fraudsters. Inbox ya Boeing 777 ya Rira. Shukanzu Boeing 777. Can you please just do a quick life? Uze vanu ababara kuita fraudster ye Valentine kuti tanzwa. Saka this is the issue now, guys. Vasikana vese. Vaburitsa maruva avo. Vachituudza kuti vatumidzwa na Peter Michael John. Murume wavo, boyfriend yavo. Whatever. Kana uri mukadzi uchito izvozvo uchida mwakadzi pamunenge waburitsa kana murume whatever murume wofuti iwo kana watumidzirwa something kana uri kunyepa we are coming to expose you pano pa Boeing 777 saka everybody aburitsa mapicture emaruva hanzi I fraudster hanzi vakadzi vakawanda mazvitengera maruva iwayo to prove on Facebook kuti you are in love. Anditi, saka hanzi tiriku respecta zvaitwa naTaira naMofela kuti aiwa vabuda nemurume wavo tikaona kana iye kukinda munhu nemurume wake vabuda. Saka imimi manje vakadzi nevarume maisa maValentine present enyu maruva. Musina kuisa mukadzi wacho akutumidzira zvinhu izvozvo. Atisi kubvuma maruva enyu nasi. Saka, tuda kuzvidira jecha zvinhu izvi. Handitika, tuda kuzvidira jecha. Vakadzi vese, breaking news. Those women who put only flowers on their profiles and told the world of Facebook kuti they are loved and they are in love. They are in love. And it is in love. Tika, no ya yotamana gini mpako ma. Chirungu chaji ta kuto tanza kutawa. Saka manzwe. This even where you have a tunzira maruva. Pasina muna haka mira kuti ndiye murumu wangu. We are arresting you today. Maona malaita angwa. Saka everyone. Akadaro. Mangwana is the 15th of February. Chirungu kumbiro kututore maruva. Acho iwayo. Oapa murume wacho iyeye. Otora picture. Tuona ka kutaiwa. Iwo ni murume zishua. Tachona icho. Kana une mkaza kutumizro Valentine card racho. Tora Valentine card racho. Mbatise mkaza wacho. Otora picture. Otutumizra pano. Because pamuru kuposta pano maruwa pana. Tauda kunzwisisa. Kuti maruvaya. Chifrauds tere cha muru kuita. Kuzi iso sama ima ndela ka. Wano kuna kutora chikredit kati kachava. Bobo wano tenga zumaruwa 350. Ndoe ando zikanda. 350 pounds ka. Ndoe ando zumaruwa zizu anda ukandirai. Ndoe tu wanae mdiwa wangu. Wanae andi tumizira maruwa. Anditika. Ino tambika kakana states yoye. Taka vani vese. Kana muru kuzia. Aisa maruwa ake. Pasina kumira murume. Aisa ma presence ake. Pasina kumira murume. Kana mkazi. Mozi ya kuti munu uyeye. Is a fraudster. Anditika. Saka mangwana, pano pa page yangu ndi 2,500 people. I'll be checking you, mese. Iwo, mapicture nyama tumizira yoye maruva. Mchina uti shoti sa isu. Eka short kwaka. Tukuto short kwa. Tukuto short kwa isu. Inbox edi nuto short kwa. Saka isu suka, takuto uti mangwana the 15th March. Mba matiburi tiro picture murumu wacharipo. Ni maruva acho. Anditika. Kuitira kuti tinasoziya kuti aiwa iwa usi fraudster. Saka vese vangoisa maruva chete. Pasina murume. Enda imunobvunza kuti murume wacho ari kupiko. Handiti vaposta.
Saka takuda kuziya o manje. Ndoba saredi usiswa na Boeing 777. Okay? Saka everybody atuma zira maruwa pa Facebook. This is a calling breaking news. Ndosaka ndati nditema kusensene. Kana murumo wacha achirimo. Chibu watoto iwe. Boeing 777 natalo ntukunye pa maruwa andaisa. Anzi nditore pike waka bata. Atesu kuda starake. Tuda kungoona murumo wacho chet. Akabata maruwa. Kana mkazu wacha kutumzira card. Kana mkazu wacha kutumzira perfume. Tunakuna wakabata kwa perfume yacho yachiti ratiza. Kuto, okay, ndiyo president ya takaratizi kwa na Georgie. Ndiyo president ya takaratizi kwa na Melissa. Maiwona manja. Saka Valentine yenyo yoga. Taidira jecha. Love you.